This station is now the ultimate power in the universe. T1 station. Africa my land, Africa my people, Africa my continent, Africa my world. Why do we not unite? Why do we not come together? Let us come together. Masibambaneni, masithandane Africa, masibe muntu munye. Iswa Africa we bata ipapo iwewe Africa we Africa ndando simisa panapa zvangu kachakuru amurya Zimbabwe vanochiri kundibata makiwa omuhle kambo kachindoka kanziko Africa ngati batanisi vana veAfrica kutswanyana nematombo ndokunei kupondana ndokunei Africa inyika yedu atese tiri vana veAfrica ngative vanhu vamwe chete amukiwa omhle Iswa ngati batani vana veAfrica atakundopendera zvedu gore racho takwenda kuChristmas 2021 production mukiwa omhle Africa Iswa Africa my motherland Africa atasangana kumabasa ziwa ikutaiwa tasangana vana veAfrica atidi kutswanyana nematombo atidi kukomana kugogodzana vamwe vachiti tisu tiri pamusoro vamwe vachiti tisu takadai kwete izvozvo tiri vana veAfrica ngatibatanei tinoda unity Africa the volume on your receiver as high as it can go. Playing more music online. This is your favorite radio station. T1 station.